Yebo bathandekayo siyalambulela kuhlandla lwaqalwa olwanamhlanje silapha nje ku bride and groom service lapho ozabona khona imishado uzobona ubhuti eshada kumbe usisi eshada ngoba akayihlula lutho uThixo sisi makadi uyethi nokuchingamza ekusithi live ministries kaja basi tipo makadiwo tokumira umuntu dzozita renyu nekwamabva ndinonzi hoketri nemarisa mabva kupa kushamba. Ah, tinokutenda isisi. Tokumbira mtu zoti idambudziko rei rakubvisa kushamba uko kuya kuno kuharare ku deliverance center. Idambudziko re marriage. Okay, marriage iri kuita sei? Muri kuwandirwa nawe here? Ari kuita mashoma here? Murimo here kana kuti iri kunetsa? Tokumbira mtu tsanangurire. Ndirimo marriage asi murume wangu anetsa nema girlfriends. Sisi inini musati mapedza kutsanangura nyaya yenyu ndoda kudza kuti demoni chairo ndora kabata murume wenyu nekuti ukaona sisi vane ma earrings vakachena zvakadai vachitizwa nemurume idemoni hapana chimwe mukomava muri kumbovaita sei kumba zvekuti vari kuona zvakakodzera kuti kumba uku zviri nani kuti ndienda hangu kuseri. Ini pandiri kukanganisa pacho handisi kupaziva bekuti ndombotiraya kufunza kuti pandiri kukanganisa pacho ndepapi hozi aiwa mweye tsvina inenge yandibata but mweye tsvina yacho haisi kupera manje saka imimi mweye tsvina iyi muri kuiidentifya imimi naishe venyu muri two hamusi kumboinamatirawo here. Ndiri kunamata ndiri kumbozama but hazvisi kupera. Hazvisi kupera saka zvaane nguva yakadii zvichiitika? Izvozvo ari kunetsa naye akabva naye 2013 nanhasi havasi kudzora tsvimbo. Nanhasi saka imimi zviri kukukanganisai sei manje? Zvaakutondikanganisa because kana mumba macho hamusisina mufaro. Alright, vakakutengerai TV here baba? Aiwa TV irimo. Ukaona mukadzi nekuda kunoita vakadzi maafrican movie akutaura kuti kumba hakuna mufaro ichokwadi mufaro hakuna saka dzimwe hama dzenyu dziri kutiwo china zvo vamwe vamugere navo muchimana vanoti kudini nedambudziko iri? Vamwe vanondikurudzira kuti ingoshinga nekunamata kuzoitawo hama dzangu dzinenge dzaakuzopedzisira dzakuti dzoka kumba. Saka imimi decision yenyu ndeyi? Ndaida ini marriage yangu ndoida. Munoda marriage yenyu? Murume wenyu anonzani zita rake? Anonzi zvikomborero muombe. Iwe zvikomborero, tarisa mudzimai wako umuone. Uri kufanwa kudzoka kumba iwewe. Marriage iri kudikanwa, mukadzi ari kukuda. Manje zvauya pano, rega ndikuudze zvikomborero. Mukadzi uyu ndochinonzi chipo chabva kuna Mwari. Kana ukamusiya ameno zvako ari kutorwa tarisa uone zvaakaita. Munororwa imimi sisi. Akapedza kubhadhara kwasara mombe. Mombe adzipa ari kutotiza futi. Aiwa idemoni sisi, ndoda kudza kuti ndorinonzi dimoni chairo chairo. Nekuti Jehovha Mwari vapedza kusika zvese nenyoka dzinotyisa dzamunonzwa dziya nedzinoruma nezvinobhururuka. Vakati hazvina kunaka kuti munhu agare ari ega, naizvozvo ndichamuitira mubatsiri. Zvino ukaona munhu akutiza mubatsiri idemoni. Satani anongoya chete kuzopwanya nekuba nekuuraya ndo zvinhu zvaakainga. Asi zvamasvika pano nhasi uno munororeka sisi. Kana zvichinzi munororeka, chese chakabata marriage yenyu chichaita rumbo rwakare, chichaita history yenyu. Mwari vachakuitirai zvakanaka. Viewers all over the world, as you can see my sister here, that beautiful sister who is standing right before you, she's saying that I have come here from Shamva. I want God to change my situation. I have been married, and despite being married, my husband is possessed with the spirit of lust. From 2013 he has been hanging up with other women right at my back, and every time I confront him and ask him what's wrong with you, he says, sweetie, I'm really sorry, I love you a lot, I think I'm possessed, is this evil spirit that is tormenting me. But he's saying I go back on the drawing board and we pray and pray and pray, but nothing is materializing. I want God today to just intervene in my situation and end this jinx. I want my husband back, because as I speak the people from my side are already advocating that I come back home, but I don't want to go home. I'm hanging on, I'm struggling, but I want God to just change my situation, because I dearly and desperately love
my husband, and wherever you're watching us from, and you might be in a similar situation, just come and receive a touch from Master Jesus, and your life will never be the same. God bless you, Sisi. When you go back to Shamva, definitely the spirit will be cast out. Chakakubatai, chataura chega. Amen.